matimana makadii zvenyu kwamuri mese. Zita rangu ndonzi madzibaba Simabhi, ndo zita rangu. Ndini nechiporofita chandakaisa chine chokuita navachivhayo. Ndavaona vari pamusoro pegomo, vakagara pamusoro pecheya yakanga iri yegoridhe, vakatenderidzwa navana vachechi. Nechekunze kwakune varume vatatu vakapfeka zvichena. Pasi pegomo pavanga vari panga pakazara vanhu vakasiyana siyana. Vamwe vakapfeka zvichena zvemasowe, vamwe vakapfeka matai masutu, asi vamwe vaisa muchinjiko, vamwe vachienda kwavari. Ndikabvunza kudenga kuti zviri kurevei, mweya wakandidzidzisa kuti vana vachechi ava vari kungomirira rudo netsitsi. Mwana muchechi haana zvaanoziva, ane rudo, chero kamutuka anongoitira vanhu vari kumutuka zvinhu zvakanaka. Ndo zviri kumirira vana vachechi. Ende nhambo yekuti 12 kundimi yokumweya inoreva kukwana kwazvo, yakatakura mukristu, yakatakura Jesu. Varume vatatu ava vanongotaura kuti zviri mutumbi mutatu kudenga, muzita raBaba, roMwanakomana neromweya mutsvene. Saka zviri kuitwa navachivhayo zvakakwana zvakadaro. Ndo zviri kureva chete chete zvazviri kureva. Inonzi madzibaba Simabhi, ndine mabasa akawanda akasiyana siyana, vazhinji vanondiziva. Mukauya kupeji redu iri vakanzi John Masowe eSimabhi, John Masowe eSimabhi. Ndobva gore rapera vamwe vanondiziva. Ndini ndakaenda kuZimuto uko, mwana angatorwa nenjuzu uya, zvikabuda mapepa zvikadi, asi ndini ndakandomutora 5 days ari mumvura. Ndini madzibaba Simabhi wachari kutaura. Ndini mukaenda kupeji redu zvakaita mbiri, mwana anga ne6 years anga asingatauri, anga akapetuka ruoko, ndini ndakamubatsira. Ndini ndakabatsira zvakare amai vane 43 years vakazvarwa vasinganzwi. Iko zvinhu zvavari kutaura. Tinavo kamida kuvatsvaga, munovatsvaga zvinhu zvanditaura. Zvine umbovo, zvine exhibit. Kwete zvepafoni naro kure. Munouya vamwe vacho tokupai manhamba, moenda munoona vanhu ivavo. Ende vachizikama futi muraini. Ndini madzibaba Simabhi wacho aita chiporofita ichi. Vamwe vanganetseka kuti kosei madzibaba musina kuenda kuna vachivhayo kundovaudza kana kuti kuvatsanangura direct. Aiwa zviitika. Vachivhayo munhu ari busy, handiti. Ende kuti usvike kwavari upuwe nhamba dzavo dzavachivhayo, handitika. Pane vamwe vanhu vari pakati apa havazvinzwisisi kuti tinenge tichida kuita sei. Saka tinongotaura shoko raMwari kana kuti sokutaura kwaita mweya mutsvene. Woenda zvinosvika. Mweya mutsvene hautadzi kusvika nokuti munhu ari adzidziswa kana kuti atauriswa nomweya haana kusvika panzvimbo. Unenge usiri mweya mutsvene. Mweya mutsvene unosvika kuLondon. Ndosaka tichibatsira vanhu vari kuLondon kuna naAmerica isiri kunoko. Saka zvakawanda zvinoitwa nomweya mutsvene zvongodhipenda kuti vanhu vane vachida zvipi, asi zvatetadziswa nomweya tinoita tozvitaura. Tine masangano ari kuSouth Africa kwatakandotanga kuCape Town uko, vazhinji vanondiziva. Joburg, mubhodha umu nana Elim, kune masangano ariko akazvimirira navaprofita vachitakura basa. Tine nzvimbo dzakaita seMalawi, woenda kuMzuzu, kubhodha Tanzania tine masangano, kuMozambique tine masangano, kuChimoyo mudhuze mumu, woenda kuGorongosa uko ariko masangano muMozambique, kuBeira ariko masangano. Saka mweya mutsvene unongoita sokuda kwawo. Ndini madzibaba Simabhi, atibatsiranei. Basa raMwari kana rangouya rinongotaurwa sezvariri, uye mweya mutsvene haupuwi muganhu wokuita basa rawo nemunhu anenge ari panyama achiisa maonero ake. Hakuna zvakaita saizvozvo. Komborerwai matima namuri, Mwari wenyu akuitirei zvakanaka. Ndodzi madzibaba Simabhi zvakare. Maita basa.